The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutisira musign language. Pastor Rodzi, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Uri kuroya nhasi nemusoro wenyaya unoti why suffering? Why suffering? Kutambudzika. Kutambudzika. Nemhaka yekuine kutambudzika. Ya, ndizvozvo chaizvo. Chiri kuitika mukoma. Every time patinoenda kumaraini tichikurukura nevanhu. Response yavanopa inoratidza kuti vanoda Mwari. But vane mimwe mibvunzo inovanetsa iri kuitika kumaraini. Like chimwe chinhu chiri kutoitika kumaraini ngoma. Kune kutambudzika. Right. There is a lot of suffering. Saka muhurukuro yanhasi toda kumboona kuti zvii zvinokonzera kutambudzika. Okay. Ungave iwewe, mungave mhuri yenyu kutambudzika kwamunoita, ingave nharaunda. Kutambudzika chero madambudziko zvisinei nekuti idambudziko rakaita sei. Hazvisinei kuti ripi. Okay. Madambudziko ese angangowanikwa kumaraini. Ungave urwere, kufirwa, kushaya mari, urombo, kushaya pekurara, kugara uchichema. Zvese izvozvo muhurukuro yanhasi toda kuona kuti zvii zvinokonzera kuti kuve nekutambudzika. Right, mukoma toda kuti tipinde mubhaibheri. Munoziva kuti toshandisa bhaibheri. Toda kuti muverenge vaGalatia 6 vhesi ya 7 na 8. vaGalatia 6 pavhesi ya 7. Musanyengerwa, Mwari haasekwi, nokuti izvo zvinodyara munhu ndizvo zvaanochekazve. Nokuti unodyarira nyama yake uchacheka kuora kunobva panyama, asi unodyarira mweya uchacheka upenyu husingaperi hunobva kumweya. Saka panapa pari kubuda pfungwa yekuti tikaignore mabasic laws of life mukoma. Panogona kuuya kutambudzika kana marwadzo. Pandiri kuti mabasic laws of life ndeyekuti ndopamuenzaniso wekutiko mirayiro yeupenyu. Pane mirayiro yakaisiwa naMwari kana ndiri kubata pfungwa yenyamuda kutaura. Tombotora sekuti ukatsika munzwa, right, unokubaya ndizvozvo. Ukarega kudyara panonaya mvura, haugoche chibage ndizvozvo. Ukatora nguva yakareba usina kunwa mvura, wofamba muzuva, unonzwa dzungu, unogona kukolapsa. Right. Mazona right. Kutambudzika kwauya kuine chakonzera. Chiri kutarisirwa kunzi ngazvizikanwe kuti ichi chinokonzera ichi. Alright. Saka nemamwe mazwi tinoti chese chinoitika chine chinochikonzera. Exactly. Chine chinochikonzera. Saka ndo mhando yekutanga iyo panogona kuita kakutambudzika kakurwadziwa kaine chakonzera chiri kutarisirwa kunzi muupenyu zvizikanwe. Handitika kuti mwana akatamba nereza inomucheka. Because asati agona kuibata reza inoda kubatwa nemunhu akura. Saka izvozvo zviri kwezvi. Number 2 mukoma. Pane pekuti kutambudzika kana marwadzo it is a result of an accident or a natural disaster. Sezvinobuda pana 2 Samuel chapter 4 verse 4. Samuel wechipiri chapter 4 pavhesi ya 4. Zvino Jonathan mwanakomana waSauro wakanga aine mwanakomana akaremara pamakumbo ake. Iye wakanga ava namakore 5 panguva yekusvika kweshoko rokuurawa kwaSauro naJonathan paJezireeri. Mureri wake akamusimudza akatiza naye. Zvino wakati achikurumidza kutiza, mwana akawa akaremara.
zita rake rakanga riri Mephibosheth. Kuremara kwanga kuina Mephibosheth, kutoremara mukoma kunokonzera mamwe madambudziko. Saka tiri kuti kuremara kwanga kuina Mephibosheth, it was a result yekuti mureri wake akamudonhedza vaakutiza. Saka paakadonha akabva akuwara makumbo. Saka muchaona kuti kutambudzika isuffering iri kuuya as a result yeaccident. Kune maaccidents, kune natural disasters, mune mimwe mienzaniso yamungapere mukoma yekutambudzika kunouya because of an accident. Kuti paitika tsaona muta yabondera munhu ubva atyoka makumbo ese. Munhu anga achizviendera kubasa zvakanaka, tombotanga ari ticha, anga ari mupurisa, hauchagoni kuenda kubasa kwako. Saka mari dzanga dzichiuya kumba nezvikwanisiro zveupenyu zvakutoshota. Saka tiri kumaraini, tinoda kuti ticherechedze kuti kumaraini kwedu kutambudzika kuriko zvingangodaro zviri kubva nearea ipi. Number 3, imwe mhando inokonzera suffering mukoma. When power is in the hands of evil people, ndokuti kana vanhu vakaipa vakava nesimba vanogona kukonzera kuti vamwe vatambure. Endai pana Habakkuk chapter 1 verse ya 13 na 14. Habakkuk 1 verse ya 13. Imi muna meso akaisvonaka, asingadi kutarira zvakaipa, musingadi kuona zvisakarurama. Munotaririreiko vanonyengera, muchinyarara kana akashata achimedza akamupfuura nokururama? Muchiita vanhu sehove dzegungwa, sezvinokambaira zvisina mubati. Saka panapa pari kunzi panyika pane situation yekuti vamwe vanhu vane simba vanenge vari vanhu vakaipa, but vanenge vachimedza vanhu vakarurama, kureva kuti vari kutambudza vanhu vakarurama. Ndobva papiwa imwe example yehove dziri mugungwa, dziri murwizi, paya pekuti hove hombe dzinenge dzichidya hove diki, mabig fish, achidya masmall fish. Ndofunga language inototaurika mazuva ano kuti ningi big fish. Saka hazvidi kuti uve big fish uri munhu akaipa. Big fish hauna problem, but hazvidi kuti uve big fish ka wova munhu akaipa, because unokonzera vamwe kutambura. For example, mungoma gandipe example iri kumaraini kwakawanda. Pamba vane musikana anovabatsira basa. Saka kureva kuti vari kubatsirwa basa ndo big fish. Uyo ari kuvabatsira ari kutotsvaga kurarama. But munoziva kuti kune tsika yekuti vamwe vanhu vakangoipa zvekuti vakaona kuti mwedzi wakupera vanongotanga kuti kumusikana uyo basa uri kupunza magirazi angu panapa, kuti aende vasina onzi aiwa endai, hatingambogarisane, midziyo yangu ingapere, mari yenyu ndichakuwekerai ndokutumirai asikana bodo ndazvitadza. Saka vari kutoziva kuti munhu wavaendesa ka haana wei yekuita follow up, kuti chitumirai paeko keshi chidii, zvatopera votora mumwe futi. Saka vanogona kuita 6 months pasina bhadharo. Saka vasiri kubhadharwa vayaka vari kutotambura mukoma nekuda kuava vane simba vane imba yavo nezvinhu zvavo. Very good. Amen. Mune imwe example here. Unoziva kuti pazvati jeke wandirangaridza mazuva atakafunda. Right. Takafunda boardinga. Saka maiti mazuva munotanga kusvika pachikora here. Kwaiva mamwe mazigomana makuru magetsi adzima kunzi vanhu vachirara. Auya nematauru manyoro. Right. Kunzi vafana mese mukai. Vauya mudhombo ratairara tiri mukai mese. Mochiitiswa raundi muchiimba, muchirohwa kumusana nematauru manyoro, munzi vhurai matirangei, tipei chikafu chiri chese chamakamboa dzese chamuri kuroverwa, hapana chamatadza, hapana wamatadzirana. Hadzizi nguva dzekuti muchangobva kuhondere. Aiwa, asiri nehondo, unotoona kuti kukoti utsinye munhu akane mwoyo wakashata. Verengai futi pana James 1 munzwe mukoma. James 5 verse 1 to 6. Jakobho 5 pa verse 1. Tambirai imi vafumi, chemai muridze mhere nokuda kwamadambudziko achakuwirai. Pfuma yenyu yakavora, nguo dzenyu dzapera nezviundudzi, ndarama yenyu nesirivheri yenyu zvine ngura. Ngura yazvo ichakupupurirai zvakaipa, ichapedza nyama yenyu somoto. Makazvichengetera pfuma pamazuva okupedzisira. Tarirai mubayiro wavaranda venyu vakacheka minda yenyu, wamakaramba nawo nokunyengera. Unodanidzira nokudana kwavacheki kwakasvika kunzeve dzashe wehondo. Makagara mumufaro panyika, muchikarira zvinofadza,
makakodza mwoyo yenyu sapazuva rokubaya, makatongera wakarurama mukamuuraya, haakudzivisii. Andimukona zviri kuitika vakaipa vane simba. Zvinotoitika kune dzimwe nyika mukoma, unonzwa zvichitotaurwa kunzi vanotonga dzimhosva vaya, unenge uchidziverenga pamanyuzi kuti nekuti kuna ane mari abhadhara, munhu anogona kutoenda muturongo asina mhosva. Mari iri mumaoko evanhu vakashata. Saka pawa ikadaro muvanhu vakashata, unokonzera vamwe kutambura. Tauda kuona mhando yechifo kuti sei panyika paine kutambudzika. Ndanyora nechirungu ndikati mukoma, sometimes it is a result of God's remedial judgments. Kuti matambudziko anouya senzira yaMwari yekuti vatasanure unhu hwemunhu. Sezvinobuda pana Hebrews chapter 12 verse ya 10. vaHebrew 12 pavhesi ya 10. Nokuti ivo zvirokwazvo vakatiranga mazuva mashoma sezvavaifunga, asi iye unotiranga kuti tibatsirwe tigogoverwa utsvene hwake. Handi sezvinoita vabereki vakawanda pavanenge vachirova vana kumutwasanura kuti aite unhu hwakanaka. naMwari anodaro kuti pane kakuranga kaanoita achivavarira kuti zvigova zvakanaka kwatiri. Ndo matauriro ayaita pana mariro aJeremiah chapter 3 verse 33. Usati wabva ipapo usasiye wakanda mupfungwa dzevateereri kuti Mwari anobika madambudziko ovakandira. Alright, aipagadzirisei. Anoregera zviwira vanhu zvichiwira senzira inopengenutsa vanhu. Right. Iye Mwari agara anongopa vanhu zvakanaka, abike zvakaipa. Thank you. Ipapo dai pasaraka wainzwa mafoni akuuya kunzi matere Mwari anotogona kukurwa nechirwere. Anotendera, but achizova kuti zvandatendera izvi mwana wangu akada hake achadzoka pagwara rakanaka kuti pakupedzisira zvizova zvakanaka. Mariro aJeremiah 3 iri kungoburitsa pfungwa yamabva mukutaura iyi. Vhesi ya 33. Yes. Nokuti haatambudzi nomwoyo wake, haachemedzi vana vavanhu. Very good. Yabva yanyatsa kubuda manje. Saka toda kuona menzaniso yevarume 2 vakatenderwa kuti vamborwadziwa kuti vatwasanuke. Mumwe wacho ndiNebhukadhineza pana Daniel chapter 4 verse 34. Daniel 4 pavhesi ya 34. Zvino mazuva iwaya akati apera, ini Nebhukadhinezari ndikatarira kudenga nameso angu, simba rangu rokufunga rikadzokerazve kwandiri, ndikatenda wokumusoro-soro, ndikamurumbidza nokumukudza, iye ari mupenyu nokusingaperi, nokuti ushe hwake hauperi, nokubata kwake ushe kunosvikira kumarudzi namarudzi. NdiNebhukadhineza airamba achisotesa Mwari, ndobva atenderwa kumborarama semhuka, achinayiwa nemvura, achirohwa nedova 7 years ari kusango achifura uswa. Saka Mwari anogona kutendera matambudziko senzira yekuti udzoke mugwara rinodiwa. Pane mumwe wandoda kuti tisikonzwa kana tanzwa rwiyo. Ngatimbonzwa rwiyo vateereri. Chidzidzo chiri kuti why suffering, sei kuine madambudziko. Kunonaka kuda Jesu, kumuda wira kwazvo, kuzorora pachidzidzo, nekuti wakadaro. Jesu, Jesu ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu anondipa moyo kusimbirazve, okunaka kuda Jesu, ndachena neroparo, ndapona nekudawira kuna muponesiwo. Jesu, Jesu ndasimbira, ndaka
kusimbira kunemi ndinoziva ndichagara pamwe neminarini Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve Urukuro yatinayo iri kuti why suffering, kumaraini kune kutambudzika, kune zvinonetsa mukoma. Taona mhando dzinokwana kuita 4 dzatingati ndosaka kuine kutambudzika. Chekutanga mukoma taona kuti kuignore mabasic laws eupenyu. Ndobva taona kuti number 2 pane pekuti kwaita accident. Handitika? Number 3 ndobva taona kuti vane simba vakava vanhu vakaipa vanoshandisa simba iroro kuti vamwe vatambure. Ndobva taona pekuti Mwari vanotendera kuti zvakaipa zvitiwire senzira yekuti pakupedzisira tikada simba ravo tinodzoka mukurarama kwakanaka. Ndopataida kuona mumwe muchinda tamboona Nebukadneza. Toda kutiona ainzi Manasa pana 2 Chronicles 33 verengai verse 12 na 13. Makoroniko echipiri 33 pavhesi ya12. Zvino akati ari pakutambudzika kwake akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake, akanyengetera kwaari akamuteerera, akanzwa kukumbira kwake ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Ipapo Manase akaziva kuti Jehovha ndiye Mwari. Manasa chii chiri kuitika pangoma? Manasa yaive ndururana, akaita misikanzwa yakawandisa. Okay. Saka Mwari akazotendera pahondo yakaitika kuti abatwe nemaoko newavengi. Saka vavengi zvavakamita vakamudura pamhuno kubora buri. Bora. Ndobva vaisa chikokono chiringi chaisungirirwa pacheni. Right. Umwe musoja achidhonza achikakata muronda nyoro muyame. Waikakatwa nemhuno. Okay. Achienda sezvinenge zvakaita dhonza rebombi riri kuitwa naro. Saka akaenda kuDhamascus achichema. Achichema kuna Mwari. Anzi Mwari akamunzwa ari munzira ndobva asvikomuitira nyaya. Saka Mwari anogona kuita kuti zvidaro. Mhando yechi5 ndeyekuti panyika pane kutambudzika because of sin and sinful acts. Chitema neuipi kana uchiitwa nevanhu unokonzera kuti panyika paite kutambudzika. Mukoma ndoda kuti muvhure kuna 2 Timothy chapter 3 verse ya 1 to 5. Panotaurwa chitema nekuitwa kwechitema but medzisiro zvichikonzera kutambura panyika. 2 Timothy 3 vapa verse 1. Zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene, vasino rudo chairwo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzore, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka, vanonyengera, vasingarangariri, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari, vanomufananidzo bedzi wokunamata Mwari, asi vakarasa simba rako, ufuratire vanhu vakadaro. Saka hanzi nguva dzekutambudzika dzichasvika mazuva ekupedzisira. Reason chitema nekuitwa kwechitema kunenge kwanyanya kukurumbira. For example, munhu asingateereri vabereki, mai vanogona kutobva vabata chirwere chemoyo, vachiita mastress, maBP anokwira nekuda kwemunhu iyeye. Togona kupa mumwe muenzaniso hanzi vasina rudo chairo. Munhu anogona kunyengera musikana kuti ndinokuda iye achitamba, obva amuitisa mwana omusiya.
munhu otambura kurera mwana asina chekudya Nemwana uya vachida achitambura saka muchaona kuti kutambura kwakawanda kuri kumaraini kunopinda pamupanda uyu mupanda iwoyu wakatakura saka zviri kukonzera kutambura mukoma. Then pane imwe mhando mukoma yechi6 inokonzera kuti pave nekutambura. Munhu akadedicata upenyu hwake kuna Mwari, akapa upenyu hwake kuna Mwari, izvozvo adeclare hondo naSatani. ichokwadi. Saka panobva patotanga matambudziko mahombe. Ndoda kuti muerenge kuna John 16 vhesi ya20. John 16 pavhesi 20. Rangarirai shoko randakareva kwamuri ndichiti, muranda haazi mukuru kuna she wake. Kana vakanditambudza ini, vachakutambudzai nemiwo. Kana vakachengeta shoko rangu, vachachengeta nerenyuwo. Mungape example here mukoma yekuti kugashira Kristu nekuda kufamba uchiita zvinoda Mwari kunokonzera madambudziko api? Tiri kusangana nevanhu kana maparidza saizvozvo. Right. Mudzimai ogashira shoko iro kuti ichi chokwadi ndoda kuchiteerera. Murume obva ati unobva pano. Kutopa gupuro kuti munhu ndabve pano. Mirai mbotaura nemadhara ari kumaraini, ndoda kumbotaura nemi. I know kuti pane zvakawanda zvakaipa zvinoitika mumachechi, but ngatitorei iri chechi inoshandisa bhaibheri yekuti inokoshesa muchato, inodzidzisa madzimai kuti vasaite zvikomba, vave faithful kuvarume vavo. Ichechi inodzidzisa kuti munhu wemukadzi aite zvaanobata nemaoko achishandira mhuri. Ichechi inodzidzisa munhu wemukadzi kuti namatira murume wako. Ichechi inodzidzisa mukadzi kuti gona kurera vana zvakanaka. Ichechi inodzidzisa mukadzi kuti batsiro hama dzako uchivapa chikafu. Saka seipapo naye ana bamnini nemakoma, mudzimai obva ada Mwari kuti ndakuda kuita zvekunamata sezvinoreva bhaibheri. Pauri kumupa gupuro uri kuti here unoda mudzimai anoita zvikomba? Because kuchechi kunotodzidziswa kuti avimbike kwauri. Uri kuti unoda mudzimai asingagone kurera vana here? Uri kuti unoda mudzimai asingadi hama? Panondinetsa munhu anenge achitandanzirwa iko ipapo. NdiSatani kama amataura baintroducer zvakanaka kuti Satani ndiye anosvogara kune umwe. Because wakamboona kuti ana baba mwana vakadedzwa kuchikoro kwemwana kuti akabatwa achiputa mbanje, vanongosvomurova handiti masvona, vodzokera kumba. Pakuvharwa kwezvikoro anotomutumira mari yebhasi kuti adzoke kumba. Iye akaputa mbanje kuchikoro zvinonyadzisa. Asi mwana iye ndati ndakunamata, anonzi chibva pano. Saka zvinongotaura kuti ndiSatani anokupinda ari kukonzeresa zvinhu zvakadaro. But mubereki paanodaro mwana akuda kuita zvechechi zvinotoita kuti aite hunhu achiteerera baba. Baba pavanotaura statement iya vanenge vatonyatsoishandisa. Vanenge vatogarwa. Satani ukangomupa mukana anokugara. Saka ndoimwe nzira inokonzera kutambudzika. Mukoma verengai pana 2 Timothy 3 vhesi ya12 kungotsimbidzira pfungwa iyoyo. 2 Timothy chapter 3 pavhesi ya12. Yes. Zvino navose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Mabasa chapter 14 vhesi ya22 inoburitsa pfungwa imwe chete kuti ukasarudza Mwari idi kumaraini ikoko pane madambudziko chete anotokuwira. Mabasa 14 vhesi ya22 inoburitsa pfungwa iyoyo kana tasarudza Mwari pane matambudziko anotinetsa. Verenga itinzi. Mabasa 14 pavhesi ya22. Vachisimbisa mweya yavadzidzi, vachivarayira kuti vatsungirire pakutenda vachiti, tinofanira kupinda ushe hwaMwari nematambudziko mazhinji. Vana Pauro vaiti kana vaestablisha macongregations evatendi kuAntiochi kupi, vaizotedza kumachechi kuya vaine message one yekuti wedu wezvamagashira Kristu garai muchiziva kuti hongu tichaponeswa, but madeclare hondo muchasangana nematambudziko akawanda. Maybe mukoma ingoitaura inyaya iyoyo kuvanhu vanenge vasarudza Mwari, vazizive kuti vadeclare hondo. Nekuti tagara tiri muhondoka iri pakati paKristu naSatani. Saka iwe ukasarudza Jesu watodeclare hondo naSatani, waudza Satani kuti handizi kudivi kwako. Saka anokutsvagira zvakasiyana siyana zvekuti ushungurudzike, uti kunamata kune mutoro ubve pakuteera Jesu. For example mukoma, gandipe example yekuti ukada kuchengeta mitemo yaMwari yese inodiwa. Munoziva kuti unogona kudzingwa pabasa.
wati ndauda kuchengeta sabata vari kuti chenda unonhigirirwa kuchechiko kana kuti unoudzwa statement yonzi tinotonamatowe hakuna kuita kunge ndoke unonamata. Anyway, ngatichionai mukoma. Saka todii vanhu pavari kusangana nematambudziko ese mukusiyana kwavo. Mabasa 20 verse 34. Mabasa 20 pavhesi ya 34. Yes. Toda kuti tigone kuti munhu nekusiyana kwematambudziko ese tinofanira kuita sei kana tawirwa nemadambudziko. Asi hakuna chimwe chezvinhu izvi chinondidzosera shure. Right. Uye handiverengi kuti upenyu hwangu hunokosha kwandiri kuti ndipedze rwendo rwangu nomufaro nebasa randakagamuchira kuna Jesu Kristu rokupupura kwazvo evhangeri yenyasha. Ndoyanda ndichidai hatifaniri kuva discouraged whether kutambudzika kwakonzerwa neaccident kana nevanhu vakaipa kana kuti dzimwe nguva mboiginowa mitemo yeupenyu. Zvese ngazvisatibvisai pana Mwari. Hatinzwei futi pana John 16 mukoma. Ndoda tumeende pana John 16 verse ya 33. John 16 verse 33 inopa summary yekuti uri mutendi uri kumaraini ikoko zvii zvinodiwa paupenyu munyika ine marwadzo, munyika ine suffering. John 16 pavhesi ya 33. Ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve norugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Zvanzi kudii mukoma? Ndoda kupa vateereri vedu mafoni namba. Jesu ari kukurudzira vatendi kuti rugare rwenyu ngarwuve pamwoyo pakundiziva. Asi pakunamata pane zvamuchasangana nazvo zvinokuwirai, imi tsungai mwoyo, ini ndakatambudzikawo asi ndakakunda. Kumaraini ikoko matambudziko atiri kusangana nawo ngaarege kutibvisa pana Mwari. Phone number dzandakukupa idzi dzinokubatsirai kuti mukaisa message paWhatsApp tinoita kuti mupinde maWhatsApp groups anotumirwa zvidzidzo every day. Mune zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure zvamunokwanisa kuwana mukashandisa phone number idzi. Dzinoti idzo 0775 909095 0775 909095 kana kuti 0717 091 615 0717 091 615. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanda tenzini tungamire aponda yasvikanyanda mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi moti ndinokutungamira.